Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu skimbo anofumura anoita Team yangu nde mukuita sei tirimo mundima zviri kupisa naskimbo team yangu basa chapinda pane zviri kupisa ngoma ndiyo ndiyo tongobaya button subscribe kuti musasarira pane zvinenge zvichiitika zviri kupisa but kana wasubscribe kudhara aiwa wakanyanya tongora pachifambirana mberi. Watching me. This is the Gaffa Prophet Pastor. I come to you with a heavy heart because of the passing of my brother, my partner, my friend, my big brother, my hero, Genius Kadungure, has gone to be with the Lord. Ndikurwadziwa. You know, some of you may think that me and my brother were enemies, but we are actually friends. We would create internet content, madrama pa internet. Though we would speak over the phone, I remember the day before my birthday. The wisdom he shared with me, and today ndamuka because of time difference ndanzwa this news, ndabatikana, ndarwadziwa. May God comfort the Kadungure family. This family, the Zimbabweans have lost a hero, a legend. He needs to be in the hero circle. He's a great man. Rwadziwa. No, no. Wa mupenyu naMwari hwekugadzirisa upenyu hwedu. If you have a rival wako unoziva kuti uyu ndakavenga naye kusvika murufu, don't pretend kuda kuzonyembera kuzvinatsurudza munhu afa. The person is gone and the person died musiri kuwirirana, saka don't try kuda kuzvinhadzurudza. Same neni inini parufu pangu inini, kana uri muvengi vangu, don't pretend, don't cry, don't lie, don't lie to people, you understand? Usade kuda kubva wada kuzvita kunge uri mukristu. It's good, the bad thing, I hate people who pretend. Ini ndakavenga vanhu vanopretenda muupenyu, you understand? Kana wanga usingawirirani neni, usatombotaure nezvangu kana ndafa kuti hanzi I'm hurt, I'm heartbroken. No, uroi ihwohwo. Kana manga maka matadza kuwirirana, usade kunyanya kuda kunhadziridza nekuti ndafa. Aa, aa, kana ndanga ndatadza kuwirirana newe, usade kunhadziridza. Ende usato, ini handitodi. If you are my enemy, you don't try to act as if warwadziwa stereki, because deep down within you unenge uchipururudza, unenge uchitopur. I hate fake people, I hate pretenders. Unenge uchipururudza, unenge watombotamba. Usade kuda kunyebera kuti hanzi warwadziwa, handiti ka? Usade kuda kunyebera kuti warwadziwa kana ndafa. Wanga wakandimaka, ende pawanzwa shoko rekuti ndafa watombotamba rekodi, handika? Watombotamba rekodi, wapedza woda kuda kunyebera kundichema. Usandicheme kana wakavengana neni. Kana tafa tisina kugadzirisana, don't fake it. I will say it as it is without fear or whatever. Usandicheme, usandicheme. Kana wanga usingawirirane neni, don't cry. Rather enda unoridza redhiyo, enda unoridza redhiyo. Sada kupretenda, handidi inini chaiyo. Ukauya parufu pangu uri muvengi wangu, ndomuka chipoko chaicho, chipoko chaicho chaicho. That's hypocrisy. Yes, Paula, unofunga kuti ndiri mupenyu waitadza kana kutaurirana neni kudai so face to face? Waitadza kana kugadzirisana neni? Waigara uchitaura best stuff about me. Ndafa, unoda kutanga kunyebera misodzi yekutswinyira kudai so, kutswinyira misodzi. I won't, I don't. Usandicheme, usatombonditaura inini. Ukatonditaura ndokurova ndakafa kudai so, ndiri chipoko, mbama chaiyo chaiyo. Ndiri chipoko ndakafa, ndokuridza mbama chaiyo chaiyo kuti parufu pangu pahumire zvekumhanya. You understand what I'm saying? Let's learn kugadzirisana. Let's learn kugadzirisana tiri vapenyu, kwete zvekuda kuti hanzi ningirikini. Kana wakandimaka, usada kunyebera kuda kundida ndafa. Indai unogadzirisana nehama yako, ndo pane imwe lesson iyoyo. Kana wanga usingawirirane neni, inda unogadzirisana neni ndiri mupenyu chete, full stop. Hanzi nani? Kwanzi naElizabeth, Java said they were good friends and picked on each other for show me, but doesn't. Who is Java? I don't know Java. Who is Java? I don't know Java. Handisi kutaura zvaJava panapa. Who is Java? Handiri muzive. Ndiri kutaura zviri muhana mangu. I don't know who Java is. You understand what I'm saying? Zvenyu zvamukuya muchinyora panapa and I don't know him. I hate fake people in my life. I hate fakeness. I hate vanhu vari fake. Handidi. Hanzi nemwe munhu, munhu angafarire here munhu akafa? Listen, don't listen. Musati pane vanhu vanotoshuwira. Ini ndichitaura dai so, pane munhu anotoshuwira kuti dai kamunhu akakafa. You understand? Inini ndiri panapa, pane munhu anototi dai afa izvezvi ndichitaura nemi kudai so. Anotogara, ndikamuka makuseni ndichitaura kudai so, anokwira BP. Ndikutaurirei kana musingazvizivi. Inini pano pandiri pane anoto izvozvi everyday izvezvi akatomuka kandiona ndiri palive, anotsamwa kuti ha, kachiri kutaura. Musade kunyebera naye mutanzi hapana munhu anofarira munhu afa. Munhu vantu kuntori nevanotouraya vanhu, kune vanotozama kuuraya vanhu. Ndichitaura nemi kudai so, vari kungovatadza chete. Muda kuda kutaura kuti hanzi pane munhu angashuwire iko? Kune vanhu vanotogara vachiomberera. Kune vanhu vanomuka makuseni kuomberera kuti munhu ngaafe, achideketera so. Kune vanhu vekuti vakamuka makuseni akandiona ndichitaura izvezvi so, pandiri kutotaura panapa, anogumbuka izvezvi, agumbuka kuti ah, katori kamupenyu kamunaka, ngakafe. Munoda kutaura kuti hanzi pane munhu anga arwadziwe? I hate fake people. Kana wanga usingawira neni, usade kunyebera kundichema kana ndafa. Chingonyarara ugare ikoko. You understand what I'm saying? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau, dzichiverengwa naye wenyu Skimbo anofumura anoita.